Iwe mukomana pa holiday Christmas wakarova mukadzi unge nyoka yapinda mumba, waimuroverei? Zvakangoitikawo Prophet. Ndati waimuroverei? Zvakangoitikawo Prophet. Ada kuwanda nekuti zvakangoitika. Kune chinhu chinonzi chakangoitika. Ndaoneswa akarova mukadzi zvokurova mukadzi. Nanhasi mukadzi asi kuziva kuti akaroverwei. Wakamuroverei? Zvakatongoitikawo. Asi hazvitaurike. Zvinonetsa kutsanangura. Kana zvichinetsa kutaura regedza ndikutaurire. Ndiri kunzwa kuda kutomoka boys rangu. Now ndiri kuoneswa iwe mbeita zvemakomba zvekumaina gold. Ndizvo Prophet. Zvinhu ndobva zvakuitira but nyaya yako ndeyekombi. Ndizvo chaizvo Prophet. Kombi yakafa. Une makombi mangani? Ndine 2. Saka ese ari parodheri. So far ese akagara pasi. Ndiri kuoneswa in the realm of the spirit iwe wakamboita mari ndobva watenga kombi yekutanga. But ndokubva wati shande ndobva wazotenga yechipiri. Chokwadi yechipiri ndakazoitenga zvangu but zvinhu zvenge zvapasi zvakudzikira. But ndiri kuoneswa ukaenda kune imwe n'anga. N'anga iyi ndokubva yanokupa mushonga wekuti vanhu vapinde mumakombi mako. Saka paukaenda kun'anga kudaro wakanopiwa mushonga but ndokubva wapiwa muko. Asi muko wakapiwa ndewokunzi iwe usapote uchiitira tsvina mutoilet, uitire kusango. Saka ndiri kuoneswa inini wakanzi kumoma kunoita nhunzi ndokupinda kunoita vanhu mukombi mako. Tinotenda Prophet. Panguva yacho zvakatombofamba ndikatokwanisawo kutenga stand ndikatowaka. Ndikatotengawo stand pagrowth point ndikatowakawo. Now but dambudziko rakazoitika nderekuti muko wakapiwa nen'anga wakanzi mukadzi hafaniri kuziva izvi uye kana kuona kwaunoitira tsvina. Ngatotenda Prophet. Totenda ndokuti chi? Ndizvozvo chaizvo. Nhasi ndina naandiriye vakawanda pano chokwadi. Mukadzi akanga achingotadza kunzwisisa mamovements ako ndokubva akuteera rimwe zuva kusango uko wakanga waenda. Ndokubva asikuona kuona uchiitira tsvina ikoko. Mushonga yako ndobva yafumuka. Ndokubva wamurova iwe. Chokwadi. Mukadzi asi kuziva kuti wakamuroverei. Chokwadi. Ari kutongofungawo kuti pachandakanyadzotadza chii. Nekuti iwo wakatya kumuudza kuti ndiwo wafumura zvinhu izvi. Because pazvakangofumuka makomba ako ese akabva afa same day ende hapana kana one iri kufamba. Hapana iri kutombofamba. Ndinotomboregireta kuti ndakaenderei kun'anga ikoko. Ndinotomboregireta kuti ndakazviitire ndakaenderei kun'anga ikoko. Wagona nokuti wataura kuti unoregreta. Uye wagona nokuti waya mimba yaMwari. Ndakanzura zvese nezita raJesu. Business rako richatanga kufamba. Totenda. Uraima sizondiona ndirarame munyika yomwe. Spiritual Spectacles Nights, Pungwe na Prophet T Freddy, the Goodness and Mercy Ministries. Musuwe Friday 30 August 2024. Kubva za 9 manheru kusvika kwaedza iPungwe. Spiritual Spectacles Night pa Goodness and Mercy Ministries, Kona High Glen Road na Mushayabande Road, Glenora B, Harare. Muudzana kuti munhu wese ari kukokwa ku Spiritual Spectacles Night Friday 30 August 2024. Kuti munzwe zvizere, fonai pa 0712 528 094 kana pa 0778
059 270 kana pa landline inoti 0242 693 424. Prophet T Freddy vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa. Vurai maziso ndione shamwari dzakanaka. Vurai maziso ndione shamwari dzakanaka.